tinokwanisa kushandisa these triangles edu ku apply on the issue distance, speed and time, or this one density, mass, energy ne volume. So the use of the triangle in limitations when you have more than 3 terms in the formula. The use of triangles edu in limitations kana one more than 3 terms, which means my formula pako kona formula yako yakutara nezve 3 terms. Tarisa terms aresa panapa at first tanga tingore 3, density, mass ne volume. Kumwe kwacho futi tanga tine distance, speed ne time. Tachingotara ma triangles anoshanda kana tine 3 terms. So tri means 3, so we use a triangle to represent ma terms anengane 3 terms. Sapana ma formulas atinoona kuti anenge aine more than 3 terms, anenge ane 4 terms, 5 terms, 6 terms or more, iwayo atishandise ma triangles. So the use of the triangle yedu ndo patinozoti inenge ine ma limitations, saka ino limitwa nema number of terms. So when you have more than 3 terms edu, the triangle yedu aikwanise kuva applied. For example, tine this formula iri panapa ishi. This formula iri panapa iyi inoshanda ku physics, ndo inotaura nyaya yekutsvaga the final velocity, that is the final speed. Saka tinoti final speed kuti one speed yachona the final speed, unoti the initial speed which is u plus acceleration times time. In other words, kana usingazive unogona kutona yakatonyora ichinzi v is equal to u plus at. Saka unogona kunzi chitiitirawo u the subject of the formula, which means tinogona kunzi chisarwa iwe una u, uda kuona kuti u wako ndiani. Saka kanda kuta u the subject of the formula unongoya ngoti u wako and it is equal to, wakutora v agara aripo panapo kuti zviri equal to v, then at wako ari panapo achamova achienda kuside kunoko, saka inenge ya minus at. Nekuti panapa tagara tiri kuedda, we are saying u plus at, saka anongochinjawo side achienda to the other side, utosarwa na u wako ava equal to v minus at. Pamwe pacho futi unogona kunzi chiita kuti time yachona which is t, ita t the subject of the formula. Iwewe use zvinhu zviri general, zvinhu zviri simple at first. Uri kuona iwewe kuti pauri kuti v is equal to u plus at, t wako akabatana na a panapa, zvakabatana. Saka chinje kutanga kubvisa u uchimuisa ku the other side kunoko, saka inenge ya v minus u is equal to at. Saka kuti usari ne time which is t iri panapa, uchango divide kwese nani na a kuti usari na t, saka uchaona kuti t wako anenge angori v minus u over a, saka which means wakaona wasvika panapa watoita t the subject of the formula.